ine twist 10 event hure ranyati razopindura richidedzera kuti iwe Keti usataure kwausina kuswera nyati inini handimuzive ndotongomuzira pasocial media. Asi isusu sezimcelebrity tatarisa tikaona kuti munhu yakazhangatira musikana uyu anongotora mapictures nemacelebrity plus futi ndowekuzimbabwe rinogona kunge riri hure teremunhu izvezvi Keti nanga achiti kwanzi ye ndikuya naproof neproof 24 hours dzakwana haasati auya neproof. Bisa music live yaisikuba yandigati karamba ichiridza music. Muchashukuru na Ketina zora volume yako kuti nyangadza ndinoda shiranga mapenzi haya shiranga lumkulo mapenzi ndeshamwa kana unyangadza buda unobafa shamwa. You are not being charged, nigga. Get the fuck out of here. Anchete zvinarmeva. Ketina sha tahamira mav11 uyani mav11 akapa. They prefer the two chocolate and then nanyati guys. Music. And in a report I said it. In a report, Karen Kata Zandi woman in video. Kanzi udza kamfesi kako kamukona ketsambara fusakaite ku auto Kudako unoisaniro uya shamwara ndichitombo kudya ndogona kupa notification mimi ndinini no funga kuti munhu anzi mimi ngati message akawandisa guys saka inini handisi kuverenga message. Thank you Naku. Havana zvavanoziva avo kushaya content. Yeah, true. Taura zvese drako. Muri sei tipewo mashoko azere nhai Sawira. Sawabairire live yacho. Ndigiribheti ari kutaura. Ketina iduzviria. Iduzvire munhu mukadzi wewe. Ish, mama uya achawandisa. Ndeipidia muri say let them talk. The word won't take you down alone. Who know you? Thank you, Tanya.
and then maybe we can make them down. It's spicy. We're like a big tax. Exactly. And who knows these waters better than us? JJ, you can boat and a fishing product. You can all live and sleep in the house. Boat was the master. He saw not what it was, but what it could be. A place where we could work. Dear, be serious with this story. Clear your name. Andidana na nyati. Full stop. Iweke tina iwe uri kuti kwanzi une ma11. Uya ma11 ako pano. Shodari mamiso iweke tina iwe. What's on me? You didn't know wait. Surprise. Just by finishing. Andidi datwana wakadaro. Yes. Great job. Taiva kulive, but there's not one. No, andi yaruta ni ma11. Ngauya ni ma11. Ake. I apologize for dragging the ball. But Ngauya ni ma11 ake. I know I mentioned like, but I assure you all that this is not the case. My ancestor, Francis Jim Beck, was a British officer who fought and killed Victoria's Spine. Your direct ancestor. Yes, unfortunately. After he beheaded Blackbeard, he killed the pirate's wife, Elizabeth. For 300 years, generations of Jim-Rats have been haunted by Elizabeth's ghost. They've died by Lucy. His wife. My daughter saw Elizabeth before she died. Now, Asimazimba mufadzi nakuti sana cheti munaya ari kutukirwa ichaizvo. Tsvaga content nemapicture edu kavana keti. so we're really sorry. Content akuto posta inini nanyati. Let's get out of business, Jen. We believe that we found a way to break the curse on this family. But before she was murdered, Elizabeth Ndakambotaura naye kupi. Francis to retrieve from her Ndimbori nenamba yake nyati wacho handitorina. and died last. If we find this living Elizabeth's last witness, Lafeji ukwani. this home. Lisa hasi besti wangu. Lisa hasi tombori besti wangu. Rungori wa hure rinofambira nyika ni maartist. The adventure. But all is the end of this still settled. Right off. Makaonekwa kuhotel imi. Ngaiuye zve11 racho naimi tiri kuhotel kwacho. Iwe admire ukwani iwe adidza iwe. It's a secret life. It's in my head. We're only doing Mwana wenyika. best. We are prepared to offer you a premium. Ranga rashaya zvekutaura ziketinya. Ya kutsvaga content nesta redu. And you very much Kunyo kwako iwe Juliet iwe.
Visitations, houses. Look, obviously, like it's simple. These things are not necklace. kubva nezuro ngaunze mafi 11 acho haana haana In a purse, don't give you your last bag. Okay. Faith chokwadi here ichimufana wangu sha nyati wacho ndakamuonepi naini handitorina kana nhamba dzake ndakamuona kupi Really good morning of the teachers. Yes. In time. I'm really turned out free money. No, it's not what it was. Worst thing can happen. Don't get itsika yarosi mbuya mugogodo ketina kutsvaga maviews nekubvisa vamwe ya maviews kufacebook nezita redu achitanisha image yevamwe isi tiringoda v11 auye nev11 racho naye mufana wangu chii chiri kuitika sisi premu who is Melly? Imi Mxhosa upiko. Mxhosa upiko. Ah! Nje? Imi Mxhosa upiko angachitotaura Faith ndiye angari pamberi basti raise my village tikazogara musadari. Ketina akati anga achiti kwanzi Musasko. Ndozvandakanzwa inini. Akuzoti inini. So hameno kuti takavharirwa na tiri tu here nemusasko wacho hameno tari kuti chi ngauye nevh11 apo tipedzerani akaona ndakanyarara akati kamwanaka not here, you know. zvarwadza guys kungofunga maonzi ukudanana nhinge musingadanani zvinorwadza ndanchitrai kuedai guys but I don't know what's going on. It's good to see. Hello. My sister, how are you? Fine, how are you? I'm good. Ndiri kukunzwa imwe. Hello? Yeah, ndiri kukunzwa I don't know his network or what. It's my associate. This is Rob's house. Afraid. Hey. Guys, andidanana nanyati. Mukuzvinzwa. Andidanana nanyati. Ndazotsama manje. Ah. Ah, yeah. Shells. Should I? Depends on what she's on. I'm trying to add Vanu, but I don't know what's going on.
than 2,000 something coast, right? Then he attributed to that until he was captured by the British, shot to death. Did you know Blackbeard's ghost still haunts these very shores? They say that stormy nights you can hear its phantom whistling. ndofarira mbiri yei dai ndatogara ndiri pandandiri mafuriro zangu 9k iyaya meno kuti vanhu mukuita sei. Blackbeard was known to amass a fortune, gold, jewels, but buried in it. Hauna kufitwa nekutsamwa, handitombogoni kutsamwa inini. Pandinchitaura chokwadi musazondenjinyeba zvandinchitaura. Ndinchitaura chokwadi. Somewhere near Hawaii. Okay, so looking at the schematics of the ship, we're probably going to be right around here. Jane Wright must have kidding about the stash. Kobe wako ari kuti chii nenyaya iyi naiwe. Ndakarambwa shamwari yose. Kurambwa zvinhu zvenhema zvazvo. Avaya zvakaomba. We don't know exactly. Plus, I've heard those things are quite chill, so we probably just straight up ask. Wait, oh. Kuseo chidiwa zvekudaro. Kudiwa nani? That's not Michael Rogers, straight laced by the books person in the history of the world. It's not gonna happen. First of all, that's pretty loosely goosey. Wait, Digit, isn't your friend? Zviri kutaura izvo hauna ruzivo here. Explain. Ndo-explaina chii papa? Ndo-explaina chii? Handitorina nhamba dzacho dzanyati wacho. Handisa ndakatombosangana naye. Mini munondiziva. Munondiziva kuti ndikatorwa piki nasomeone ndinotoposta. So how come ndisina kuzoposta piki ndinanyati? Well, maybe tell free. Oh, that's right. That should be our stuff. You're not listening, all right? I'm talking about Cracker, that man's garage. Asi sei vakangonanga iwe mahwani. Semanzwiro andanzwa nyaya iri kubva kuna Lisa. Lisa, you know zvawakataura kuna Ketina kuzowirirana kwamakaita kuti nyaya inzi ndodana nanyaya. Also, not all the same players. No. Kusanyeberekismo hana kukuramba. Sure. So, coming up, deterioration of wooden spoons and salt, and the measurements of the barcodes, everything. So obviously the location is what you say. Wena uhulile nanyati lomnyaka tinasizo kuzondulu. Sakaoma. I'm surprised at you folks. You're not just disappointing me, you're disappointing the whole family. Lisa, I was taking you as my sister, but yawandivhurira ihombe. Apa uchinyebera unga usiriwo uri kuplana zvese izvi but yeah. Ndakukutya. Kudzimaramba zviri sei? Meme, is Lisa. Angoriwo umwe musikana so. Nyaya ndeyekunyeba nezuro zvainzi muSouth African nasi zvokunzi ndiwe muri kugadzirwa ruzha. But bhoera kuzotamisha image yemunhu uku dziri nhema. Vamwewo vari kuti ivo kwanzi inini ndakatanga nyati neghosti. Ndobva kwani ndakatanga Ketina neghost ndichimuudza about this, then couldn't tag a following. No, I don't even have ghost in my phone. Take this place off your hands in time for a fair price. I don't think that's necessary. Get to me offer you some tea. Ola 7. You are Lionel, okay?
You might as well sell now. You have safe travel back to your homeland. Is it? Ndiudze kwaari Lisa wacho ndimamisa. Iwe meme hausi meme wandoziva here. Problem ndeyekuti nyata akaroorerwa mukadzi chete but vanhu vanodya mulundukwa. With Lisa does she? Hausi kunyatsotaura ndiani aitaura seizvipe. Where's Kikis? Man, mundikwanire me vanhu mimi. Nekuti arasikwanisa kuseremi. Yeah, that's what all the customers do. Very good. That's not bad. That's not bad. Imi vana Ketina imi nana mama Rasta. Uyai nemaproof. So, technically saying to that's what you're. Of course, I know, but a little rough on the cuts. Yes, but it's good.